what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe manya dakabatesa Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani. Another exciting, another informative program. What is it that we are talking about? We are talking about the forgotten veterans. Vana vevu, vana vakazvipira panguva iyoyo kuti aiwa upenyu hwatiri kurarama, upenyu hweudzvanyiriri hweutongi wa Ian Smith wanyanya wanetsa hatichada. Nekudaro kune vakomana nevasikana panguva iyoyo vezera iroro vakabuda muno munyika ndokunotraina, ndokudzoka, ndokurwisa muvengi. Asi kune vamwe vasina kuenda vakazvipira vakati aiwa isusu tinoshanda tiri muno, vanosanganisira vabereki, vana mujibha, vana chimbwido uyewo zvakare nehomwe dzemasvikiro vane basa guru ravakaita. Nekudaro chirongwa chenyu chirongwa chatiri kupa mukana avo vakasununguka kuti aiwa inini regai ndisiyewo nhoroondo yebasa randakaita muhondo yechimurenga, hondo yekusunungura nyika ino. Nhasi tine rimwewo gamba mujibha ati aiwaka inini kunharaunda yandakanga ndigere panguva yehondo ndine basa randakaita, nekudaro regai ndimbosangana nemi ndisheyewo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe vanzwe mafambiro andakaita. Baba makadizve? Tiripo makadiwo. Tiripo izvi mafamba zvakanaka? Aiwa ndafamba zvakanaka. Hatitika. Apa handizivi kuti kuchena musoro nendebvu ieji kana kuti zvazvemazuva ano izvi? Aiwa ieji akukura handitika. Aiwa tinotenda Mwari vari kukuchengetai handitika. Ndoziva kuti pamakugara hanzi minda yejambanja handitika, asi iyo taumboibvisa tomboisa pasaidi todzokera kumusha cheko cheko. Mhuri yamakabarirwa baba ndekupi? Ndakaberekerwa kunonzi kunzvimbo yokumasvingo kwaChivi, mudunhu rekwaishe ainzi Handizviwi. Handizviwi. Sabhuku wainzi Sendeka, inova mhuri yokwedu takati tiri masabhuku. Saka hamusisiri sabhuku? Aiwa ndakabva kana kwawaenda unotoita mwezi. Munofanira kusvika musodise kumasvingo hamutizivi here? Tiri ana sabhuku mosikokondinya pakadaro. Saka muri mhuri yekwasendeka? Tiri mhuri yekwasendeka. Handitika. Mumhuri yababa Sendeka makazvarwa muri vakomana vangani nevasikana vangani? Mumhuri yekwababa Sendeka takazvarwa tiripo vakomana vanenge 1 2 3 4 5. Papa pabarike? Right. Panga pari pabarike. Vasikana vanga varipo 5 zvekare. Handiti. Saka uyu ishe wenyu kunzi Handizviwi zvakanga zvaida seiko? Handisi kutoziva, sevanhu takangokurawo tikangowana zviriko. Havainzi Handizviwi vari vairangara. Pamaiti mukaenda nezvichemo kazvonzi Handizviwi zvamuri kutaura? Zvingangodaro pane vakanga varipo panguva yacho vakagadziwa iyoyo. Handitika. Tinotenda. Saka muri ikoko kwaChivi kwaSabhuku Sendeka makanga muchikwanisa kuenda here kuchikoro kana kuti zvakabva zvangoramba nekuda kwekuraramika kwaitika panguva iyoyo? Right, ndiri ikokoko kuchikoro ndakamboti ende zvishomanana. Ngauti kusvika pana 72 ndipandakamirira chikoro.
saka ndamira chikoro sokuno kwaingonetsa apo vabereki vanga vatama vaenda kunzvimbo yeGokwe. Okay. Saka ndobva ndasara ipapo tiri kuva nga ndikasara ndikwana sekuru kwakaberekwa mai ndokwandakasara ndikagara ndiri. Handiti saka baba kwanga kuri kutera minda here kuenda kuGokwe? Kwaya kunotsvaga kurima ivhu rokoko ranga rasakara risisabudisi chinhu. Vakati aiwa rikatiende Gokwe. Vakati regai timboenda Gokwe nichibva umungoziva kuti kana vanhu vachitama hamugoni kuenda mese. Isakambosara tiriko. Handiti muchikura kudaro nyaya dzehondo tisati tapinda mukuridzirana futi dzezvematongerwo enyika dzaimbotaurika here kunzvimbo yekwenyu kwasendeka? Ya dzaka dzichitaurika ndingati kuma 72 kandiri kutaura kwacho. Ndinotori nana sekuru vangu vakatombosungwa. Paita nyaya yemadhibha, vapasa madhibha. Saka iso 72 ndandiri chikomana ndandiri kuma 12 years. Semunhu ndakaberekwa 1960. Saka ndandiri chikomana wechidiki 72. Saka ivana sekuru vachitaura chavaipa mombe dzaidhibha ndedzenyu handitika? Dhibha raibatsira imimi nekuti inenge ichibvisa handiti kwekwe nekuchengetedza nekubvisa tumwe turwere pamombe. Saka imbe chamaizopazira madhibhi kana kuti ana sekuru chavaizoti tiri kupazira madhibhi chinhu chinobatsira imimi? Nyaya yakanga iripo ava sevanhu vanga vati kurei isi tanga tichiri vadiki ipapo. Tava kuzoziva manje vakanga vakutsanangura kuti aiyo nyaya yatiri kuitira pa kugwadzisa ava vanhu udzvanyiriri. Nokuti ndikatarisa pane zvimwe zvakaitika ndichiona. Pano vamwe sekuru vamai vangu vaiva nemwombe yavo dzavo dzakanga dzasara dziri mwombe 3. Saka pamwombe 3 idzi imwe ranga riri bhuru, imwe iri mhou, imwe iri ngavi. Saka kwaiuya veterinary auya kudaro ndobva kwanzi iyi mwombe yakura iyi ngaiurawe. Yaitopisiwa vaya nomuchisi wavaisa kuti mwombe ikangopisiwa nomuchisi iwoyo akangodzoka ikaonekwa iripo vanotosvika vachiishudha vakaishudha itopisiwawo tombo ichi. Saka ivo vakadaro vakatonotora mwombe yavo vakandourawa. Ndokudzoka paya adzoka kudaro ndobva ngaviya yakanga papa yanga iri mhou yanga yakura. Zikanzi mhou ngavi yakura futi. Saka dzadzasara dziri 2 ngavi yakura iyi ngaiurawe. Vaya baba sekuru vaya ndokuuraya ngaviya. Saka zvese izvi yanga iri nzira yekudzvanyirira. Zvadaro vakaenda vakadzoka wava mwedzi wetatu nekuti vaya aiuya veterinary pamwedzi kamwe. Asvika paya ndokuwana aingotora bhuku rake. Murungu kana kuti munhu anga ari murungu. Aingotora bhuku riya kutarisa. Ndokubva zvakanyanya kugwadza vakangotora ranga riri bhuru rakanaka chaizvo. Ndongotora ndokutarisa zikanzi alright gara woga wisa urombo ndozvamatauriro avaita ka inogara yoga inowisa urombo ngaiurawe. Saka zvaivagwadza izvo zvakavagwadza sevanhu vanga vakura vakati uku ndokunzi kudzvanyirikwa. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakakonzera zvandaitaura kuti regai madhibha saka anogarira achitiurayira mwombe dzedu kwakunoputsa madhibha hondo yanga yatotanga kune dzimwe nzvimbo ikoko. Saka ana sekuru pavakazosungwa akavatengesa kuti ava ndo vakapaza madhibha ndiani? Zvavaita varungu vaingouya vachifamba munzvimbo vachitarisa vakomana vakaita vechidiki vakura vaitoziva kuti ndivavo ndo vakaita izvo, vadhara havangambogoni kuita izvo. Saka vaitsvaga vakomana vechidiki zveshuwa ndo vanga vari vanhu vanga vari vadiki ndo vaitogwa vachisungwa ivavo. Saka vanoti vasungwa vaenda ikoko vakasvikobatwa sei? Vakasvika vakaibatwa vachinesvika vairohwa. Ava vakomana vese vechidiki vakanzi ava ndokufurigwa ava vanda kundorohwa. Havakandorohwa vakadzoka vakakuvara nokurohwa. Vakaendeswa kumasvingo dando pamwe paitwa nomwe wandaidza mukoma uyo anga asingibvawo yakewo akaendeswawo ikoko. Uyo akashanda zvokuti achidzoka akauya ati haiwa ukakudzokerwe futi. Anga apindana neipi? Yanga apindana nayo
amene sevanhu vakuru kunana doro kuti chii changa chaitika kudoro kwavo kwavaimwa. Handitika. So tichiuya paipa mantaura kuti zita rekuberekwa nditelefoni Sendeke. Ndiso. Handiti. Telefoni izita riri unique ka. Istoza telefoni kana ndi inoiswa nemaselfoni. Taiziya malandline ekusimudza muchifona kudai so. Imimi renyu chakaita kuti muzonzi telefoni maSendeke chi. Zvakaitika apa ndozvokudai. Mai vangu vachitakura. Andata sekuru vangu vanga vachigara vaishanda kukwekwe. Saka ivo vachitakura ndokubva vaenda kukwekwe kuya kuti vandobatsirigwa variko. Saka ndokubva vaendeswa kuchipatara. Vaendeswa kuchipatara kuya ndokubva vanzi izokupa kuti vabatsirwe ameno zvakanetsa. Saka murungu wanga aripo ndokubva ameno kwaakabata foni kuti waifonera kunani. Saka achiudziwa zvokuita newakanga achifonera. Saka ndokubva ukanzi mwana wenyu tava kuti ichi takumuti telefoni. Murungu akatonditumidza zita iro. Saka pamaikura here mamusinganetsana here nevamwe kumumbi ukunzi aiwe telefoni zita rako iri? Chero nanhasi uno vanhu vanoti hatisati tambosangana nezita iro. Vakarowana sei zita iro? Variko vari kudaro. Hatitika. Aiwa tinotenda. Muchikura kudaro baba muri kwachivi kwamaSendeke. Mataura nyaya yevarungu aiuya nedzema-DBs nezvenyaya dzemombe idzi. Kumasoja aSmith nemapurisawo aya aiuya here kunzvimbo yekwenyu? Right. Panga pava panana 76 ndanga ndati apo ndanga ndava kuzivawo. Ndo pakatanga zvehondo munzvimbo yokwedu iyoyo. Pakaitika kuti pane gwizigo nonzi Runde. Gwizigogo vanhu ndokwataenda kundogeza nezvipfuyo zvichinomwa mvura ikoko. Saka masoja akauyawo futi ikoko. Saka masoja auya isu tanga tiri zvikomanawo zvidiki kuma-16 eziwo nengori chikomanawo but ini mukangonitaisa ndandiri munhu anga aine mumo wakakura. Saka kurwa kutoti masoja kungondiona tongoona kuti munhu uyu munhu mukuru. Saka akauya ndokinda ndokuvanda mungoza panosangana nzisi paya ndokugara paya masoja. Saka vanhu pavakauya kubwizi vakaona pane masoja, vamwe vogeza vamwe vodi vakaita chopa vanamboita zvavanoita ndokubuda. Ndokunochiudza makomoredzi anga vako. Sikanzi kwaita masoja uko. Sikanzi kwakuchiuya makomoredzi aya. Kuuya saka zuva rava kudoka vakati toda kuzovavenga kana vakumanheru zuva rava kudoka. Saka makomoredzi akauya paya. Zvavazivi kuti zvavauya masoja aya apinda mukagwizi kaya kanopinda mugwizi Runde. Ndokufamba akadai achibuda akavanda nemugwizi. Ivo vatouya vamaunda kusaiti kuti vagochiridza paya. Saka vamwe sekuru vangu vainzi Johani vari kumba vaona masoja aya akavandigwa aya masoja ava kuno. Ndobva atotumba mukanzi mhanya uko kumakomoredzi unovaudza kuti masoja aya ava kuenda atova kuno kumaraini. Saka masoja aya vaya sekuru vakasara vachitevera chamusure memasoja. Uya mwe achimanya kunovaudza. Saka uya ava kusvika akatonzi iwe ichimira apa vanga vakutodii kuda kuridza manje. Ukanzi mira achimira ikoko zikanzi aiwa mirai regai kuridza. Saka vakati pane zvaitika regai tione kuti munhu ari kudii. Kwakutosvika kunzi masoja muri kuda kuridzira apa pachina atodai kuchikoro chinonzi Mupagamuri ndokwaenda akatarisa. Right. Vaitosumuka paya kutomanya. Vaya sekuru vasara chamusure vachingotevera semunhu anotsvaga ng'ombe apo masoja achifamba achinda. Ndo gore rokutanga kunzwa kuti pfuti dzatanga kurira iroro. Masoja akasvika achipinda muchikoro. Apinda muchikoro muya. Ndonga pakasara musoja 1 mumwe. Ndobvaenda kudzimba dzematicha kunotsvaka redhiyo. Pachikoro chipi? Mupagamuri school. Saka zvadaro musoja uya ndiye akasara musoja iyeye. Vamwe vari muchikoro vari kutonakirwa zvavo uya ari uko kwaenda kuya. Pfuti dzatanga munhu wese akavhunduka pakatanga kurira pfuti nokuti ranga ndo zuva rokuti kutanga kuti kwagurwa pfuti mamwe mazuva ese kwanga vakungofamba vachiita sei vachingodzidzisa vanhu. Dzakarira pfuti ipapo musiwo zvokuti masoja akafa.
handiti saka vafa kudaro chii chakazoitika? Zvakazoitika ndezvekuti mangwana wacho masoja mamwe acho uyo akasara uyo akatobva atotiza akananga kumisheni kwainzi kuBerenjena kuno kwavakanga vabva masoja iwayo. Ndokuti ndoudza vamwe wakuti kwaita mamwe vangu vapera uko. Saka pakatouya mota dzinenge dzakati wandei sekuti nzvimbo iyi yanga iri isina kava vanga vatoinda kunohwanda makomureti vayandokuya ndokutakura vamwe vavo ndokubva vaenda. Handitika tochidzokera zuva renyu rekutanga ramakatanga kuona chinhu chinonzi gandanga vachitanga kusvika muvhileji kwaSendeke. Ine apa sezvandambotaura pakutanga paya kuti inini ndakasara kuMasvingo vabereki vangu vakaenda kuGokwe. Apa pandiri kutaura nezva 76 ini 76 iyoyo ndakazoti yava kundopera 76 ndikati regai ndichienda kupi kuya kuna vabereki. Ndakasumuka ndikaenda Gokwe. KuGokwe ndo pandakanotanga kusangana nemakomoredzi anga ari eZipura. Apa sekuti ndanga ndiri munhu akaita mudiki ndakaa ndisingaendi chero kubhesi kuya ndaingodii ndingoti dzimwe nguva ndoenda dzimwe nguva ndorega. KuGokwe ndaenda kuGokwe iri 76 ndo pandakatanga kundosangana nemakomoredzi ari eZipura. Saka ndokubva tatotanga vaiuya manheru totoita navo vachitaura zvavaitaura vachitidzidzisa. Saka ndokuzoti pava pashure paya ndikati ndiri kuda kuenda. Ndikanzi uri kuda kuenda? Ndikati hongu. Ndikanzi alright wozouya musi wakati. Saka vandiudza kuti wozouya musi wakati handina kuenda musi iwoyo. Tagara apa vaingouya everyday 76 ndakaenda yava kupera. Muna 77 imomo ndo pavakauya apa handati vamwe vakati handi ini ndikada kuenda. Ndikati alright tosangana kuna kamwe kagudzi kanonzi Nyadoko kari kuseruko. Ndikati alright ina handa kuenda. Saka heino nhau pakazoita kuti zvakaiti zoitika kuti ini ndisazoenda. Pakaitika vamwe sabhuku vedu vainzi Hamandishi. Sabhuku ava vanga ndo vanonzi vana Gumunyu kana muchinzwa uchinzi kuna Gumunyu kuGokwe. Saka ava ranga riri jinda ramambo vaenda vachinotonga nyaya. Saka akatengesewa nomunin'ina wake. Tikanzi mukoma wangu iyeyo pamunoona achienda kuchodha ndiye anokutengesai. Anokutengesa mukwana masoja achiuya kuno ndiye anoita sei? Ndiye anokutengesai. Tikanzi saka vaya makomoredzi vaya ndokubva vadana sabhuku uya. Saka ini zvinova zvakazondiita kuti ndisaenda nevanhu pane zvandakasora zvavakaita. Vakatora mwana wasabhuku uya mukadzi anga akawanikwa akatoenda kutonomutora kumurume wake ndokuuya kumba kwavo ndokutora mwana mumwe wacho munin'ina wouya wanga aripo paya ndokuinda naye musango. Saka zvadaro manje ava hati ndataura kuti munin'ina wacho akanga atengesa uchinzi uyu anokutengesaiwo. Ndokubva wakuchimubvunza kuti naiwe unotitengesa kaiwe uri mutengesi? Zvikanzi aiwa handisi mutengesi. Zvikanzi sei uchiti hausi mutengesi? Zvikanzi handisiri mutengesi. Zvikanzi unoenda kuchodha unoenda kodii? Zvikanzi kuchodha ndinoenda ndinenge ndichienda kotonga nyaya. Nyaya dzei? Ukanzi kwashe ndiri jinda ramambo saka tisu vana Gumunyu vacho tienda kotonga nyaya. Saka makomoredzi aya vakavhunzisisa vakanyatsokuona kuti zveshuwa uyu munhu ari kudii ari kutaura chokwadi. Saka pasure paizvozvo ndokubva vadana uya munin'ina uya. Zvikanzi uya kuno uya munin'ina ndokuuya. Zvikanzi iwe taura tiwe nyaya yako pano pamukoma wako. Uya mukoma wavapo akungotsika-tsika haachatauri sematauriro aita. Zvikanzi saka iwewe ndowakadii ndowakaipa iwe. Saka kwakuchibata munin'ina uya ndokuuraya. Nepfuti kuponda chaiko. Vamuuraya manje. Zvikanzi iwewe kuri wasabhuku wedu. Zvikanzi iwe hatichakusii takukuuraya nokuti vana vomunin'ina wako vanozosarawo kuvenga.
ndo zvakandikonesa kuti ndiinde nemasipura izvo. Ndikati saka vaona kuti munhu haana mhosva womuuraya kuti kwanzi unozosarawo vengwa nevana vouyu. Ipapo akaurawa uri mugovera handikangamwe. Saka mangwana achomuka muviga hapana nenda kuripota kuti pane munhu atauraya. Saka inini ipapo paiva nomwe munhu aiuya panonzi paBinda aiva neshopu achibva aibva kuKadoma. Saka munhu uyo chipiri aiuya. Saka akabvawo auya zveshuwa. Apa nezuro wacho ndandadonziuya Tinde ndikati nenyaya yangu iya yekuti ndiri kunzi handi vanhu vanopedzisira vandiuraya zvavakaita. Ndakatobva ndatotiza kudzokera kupi kuMasingo. Saka ndadzokera kuMasingo paya ndakangosiya vabereki ndikati aiwane hakuno kuzvirikitika kuno zvandakaona uko zvakasiyana. Ndibva ndatodzokera kuMasingo. Ndo pandakachinosvika iri 77 iyo handakunosvika kupinda manje basa rokujibhura chaiko. Apa pamwe pese apa taingoita zvokungoona kana kungohwani zviya zvimwe. Ati apa ndo pandakangonosvika ndibva tanosvikira pakutanga basa reujibha. Handi pakutanga basa ipapo. Pakutanga basa. Basa iri takatanga vaiuya woti vana mujibha tinoda vana mujibha pano vana chimbudi vanenge vachibikawo kuna namai. Isusu taitumwa kupatrol kuenda kunotsvaka mabhunu kuti ari papi. Tichienda usina kana dombo kana rekeni chaiyo usina taienda. Right. Hino nyaya vaisiti kana pavanenge vainda vakandoridza. Vairidza vachitepa. Saka titati ichokwadi ichi kuti ndozvavanoita noizi yavanoita vachitoridza futi vanoita noizi yakadai. Taita rimwe zuva paripo pamwe panonzi paChief Matsveru. Vaisa chimbambaira ipapo vagarire. Kanzi vana mujibha nezvivindi handei. Ataenda. Tikavanhema tanga kudaidzira yekomanda wacho waivapo ndiani kuti first move ainzi first move. Tanga kudaidzira fire. Paiva nomwe ainzi Elliot Chiriga. Aiwa iye murume waiziva zvaiita. Comrade. Aishare mota 60 iya yainowira mukati merori puma iya hatimozvati yanga yakadai kumusoro kwati yainowira bhazuka bhombo racho kunowira mukati merori. Roputikira imomo. Achiregaoni renge ratopedza rega. Saka nerimwe zuva tiripo ipapo takati tisingacharari mumba tikurara kumabhesi kwatairara. Saka nerimwe zuva tamuka kuseni vana chimbwido vese vana mujibha ndava neimwe shamwari yangu yainzi Richard. Masoja pachivi bhesi redu ratakanga tiri ndo ranga riri kupedzisira kuenda pachivi. Saka zvokuti kana taitongoona kuti nhasi pachivi pari kunobhombiwa nemaviri avanenge vaita. Saka takamuka makuseni masoja vafunga vaita strategy yeduvo yemakomureti varonga vana mujibha vavo. Saka vana mujibha vavo vaya bhesi redu handataura ndori kupedzisira kumberi kweduku kwaiva nemaraini maviri masabhuku maviri akadai so kupararira redu richizouya. Apa kwandanga ndava kugara ndahandabva kuya kwasendeka kuya handakataura takadabva ndakasiwa kwasekuru. Tava kwasekuru ku ndo kwandigere ndo kwandakaitira hondo yese ndiri ikoko. Iranga riri bhuku rekwani? Iri kwainzi kwamapaike. Kwamapaike, okay. Kwamapaike. Saka tiri paya tamuka tatoparadzana naRichard shamwari yangu iya waenda kumba kwake. Saka masoja vauya nana mujibha vavo nana chimbwido vavo. Zvikanzi kwane mukuru wedu ainzi Davison. Zvikanzi ndiye mutsvaga Davison muti tatumwa nefolder yemakomureti navhunza wabaya kwanza pane komureti wainzi vhunza wabaya. Zvikanzi ndiye vakatanga kushandisa komureti yezita nokuti vaimuziva masoja. Saka masoja aya vana mujibha vai vakasvika pamba paRichard paya. Zvikanzi kuvakomana vaendepi toda kuvhunza kumba kwana Devi ndokupi. Zvikanzi kwana Devi uko kumusoro. Zvikanzi ndinoanani. Zvikanzi tiso vana mujibha. Vabereki vaya ndokungovhaira vakungohwa kuti tatumwa navhunza wabaya ainyatsokuzikamwa. Zvikanzi tatumwa navhunza wabaya nefodya iyi
kuti tizosiya kuna Devha chengete. Tikanzi alright kana Richard asvika panapa tichamuudza. Saka muri kupi? Tikanzi taenda kunowanda muchikomo atingagari pano masoja akasvika angadi anotibata. Izvo vatenda kune vamwe masoja. Saka nzvimbo iyi zvainge yakaita ikoko kwanga kwava kumakomo manje. Saka kwaitongoti pabani ndo pane minda ndo pane road. Vakatoonekwa vari uko kure kuti shoko ranga ratosara rikafamba kuti Devha ari kudiwa nevamwana mujibha watumwa kuno. Saka vakauya vakomana vaya Devi nauya Richard. Saka vaya vatovaona kuti avo vakuuya. Vachingosvika pamba vaya vasikana vachitosvika. Vachitorondedzera kuti pane vamwe venyu vabva pano vachiti kwanzi vatumwa neforce yakuti vazopa Devi kuti uchengete. Ichinzi yabva kunovhunza vabaya. Sikanzi vati nguva diki avo vatouya avo. Izvo zvavatodari masoja ari kuuya. Vari kutora kavha vachitouya. Saka uyu Devi uyu anga riri gamba vakapedzisira vatomutora akaenda naye nokuti vakamona kuti akangwara. Akati musatanga mada kudavira kuti zviri kutaurika ndizvo hatizivi zviri kuitika munyika umo. Vanogona kuronga izvozvo masoja kuti kunonzi tatumwa nemukomureti izvo ari masoja. Right. Vari kufamba vasikana ndo vakasvika kuno kumba. Uya Richard vakutodii semukomana akutonyenga musikana uya haachatarisi kwarukinda kuti kwakamira sei. Uya Devi vatoona kuti adana kuti hei hazvichainde anga ari chinhambo. Uyu wakatozozva kuti ndiri kuinda kumasoja kuti dzakutorira dzichiridzigwa uyu ava kutotiswa. Saka uya kuti amire akaona kuti hapana kumira, ndikamira zvirina nokufa ndichiita sei ndichitiza. Ipapo ndo pandakatanga kuona kuti hondo iya zvimwe yashata. Uya Devi akatanga uyu Richard akatanga ushute wagumbo ndokudona ndokumuka. Akatanga ruoko right. Akufugwa ruoko ndokumuka ndokuzofugwa gumbo ndobva akazodii vakazotadza. Uya Devi atomanya atokwira muchikomo. Handataura kuti inzwi yanga nzvimbo yemakomo. Atova kutoona zviri kutoitika zvese atomira muchikomo. Saka musoja mwakanzi akanyatsokudai kutendekera mumusoro chaimo maRichard. Saka hapana mujibha yasvika kumba 10 isati yachaya. Takatozwa kuma 11 takunzwa kwa Richard afa. Aita sei? Amuna kuwaputidza here. Tikatiputidza dziwa kanzi putiyo zvinodzauraya Richard. Saka ipapo muhondo yakatanga kudii kutoomera. Right, zvadaro pakaitika pandambuda kutaura panonzi pamatsvero pakauya masoja ndokubva adarika achidzoka ukanzi vana muchibva handei taenda vaisa chimambaira apa vana mboridzi vakangosiya chimambaira chete panga pari pabani isi ndokumira kuchikomoko chimambaira chakadhuka ipapo chadhuka zvokuti pakatanga chiya chainzi chinonhonga ichi vaiti chihaina chakadarika chikatadza kunhonga parakapinda iro Bedford richibva rarohwa. Saka paiva nemurungu zvakazaitika apa takaa tapisa grade raigredha road tapisa grade isusu. Saka grade riya ratsva zvikanzi murungu uyu ndiye anga ari muridzi wegredha ndoda kuona grade iroro. Saka pakudzoka manje pavakangowa kuti vauya vakabva atonedzika chimambaira pakudzoka ndo pakasangana nazo. Saka murungu pakadhuka pachirohwa grade iri Pumai. Murungu uyu akawana pokusenyerera ndokubuda but akangoti manye haana kuita 100 meters kuti buru mumota kudai netsoka. Saka zvakanetsa kuti wabuda wadarika kuchava kuti zvachikanti wakatifungidzira kuti kune chimwe here chimambaira chiriko kumberi achibva atotanga kutiza. Ndokuti nerimwe zuvazve vatanga tatanga kana makambofamba neroad yeBet Bridge tikadarika panonzi pamakari apo ipapo taenda ipapo vauya makomoreds kanzi munhu wese mujibha handei kubasa. Taenda paya tatakawanda ane piki
vakati musi wokutanga isu hatina kuenda shoko rakanonoka kusvika kwedu. Vakaenda vamwe vakanga vari kudhuze vakasira kusikirwa neshoko. Vaida kudi kugura foni nokuchera chitara. Saka musi wokutanga uyu havana kuzviita vakaenda. Izvo foni iya line iri ranga raihwa magetsi. Saka wakatanga wacho kukwira akakwira nepinjisi isina marabha. Palaki rakaita akangonotanga netambo iyoyo ndongobva angorohwa ndokudonha pasi, haana kufa haana kudi. Ndokuzochidzoka mangwana ndopatakachishanda. Nonga takachera kudarika 100 meters kana tisingakanganisi. Tatakawanda. Tara tidhistroya tara. Mapo tichicheka. Nefoni yese yakucheka kana vamwe vakatotakura mapo kuti nomashandisa kumba. Takachera tara zvokuti takakauruka kunze kwaedza. Hatakuona kuti kwaedza nguva takafamba kuda ndingangoti kuma 2 kilometers kawanema kwashata kumashure kuti tarira. Takarira zvokurevesa. Tikati chii chava kuitika uko. Zvadaro kunza wabaya uyawe comrade uya ameno kwavakaita vaita contact statisipe ipapo abatwa nemasoja. Saka akaita plan akati ndodi lobva yati hamuna kundibata. Kanza kubata takubata kaiwe. Kanza makundibata futi yangu itarisai futi yangu mabara arimo mamwe kasha awa ndinawo nemabara zvese hamuna kundibata. Takadzitireniwa kuti isusu kana futi yako ine mabara ubatiwe. Ridza kusvika apera ugobatiwa. Saka ini ndakatoona kuti ndakaenda kare kuhondo ndakaona kuti hatikukuriri. Saka ndangoita kuti vamwe vangu vangoti ndabatiwa hamakumbondibata. Ndokubva tomubata ndopinda naye. Ndo yanga yava nguva iya paibatiwa vana mujibha kolapo paya. Saka zvikanzi right kana tisina kubata chihandiwo ndo wakunochitirena vamwe vana mujibha vako zvematreni guva makaitiwa. Zveshuwa muchibva wabaya yakabatiwa akaendwa naye pachivi. Vakatoti vaita basa wakutoongorora pachivi pacho kuti pakamira sei. Saka akapuwa bhasikoro. Zikanzi kwamaitirenwa modi kwaitirena anenge ane bhasikoro ari pabhasikoro. Vaifamba kubva ipapo pachivi kusvika kune rimwe gomo rwainzi Zihwa. Handichazotaura nezvaro pane zvakaitika paZihwa ipapo. Utovamanya saka zvavaita masoja vaiindisa vamwe kumberi unomuvandira kuona kuti aita sei. Zvese zviya akatozviona akatozviziva kuti ndo zvandakaitiwa ndakatirepiwa. Uye otofamba nebhasikoro rake vaya vachimhanya vanotirena vaya. Unosvika kuya kunzvimbo wodzoka akatora 1 week achidaro achiinda achidzoka. Saka vhiki yepiri atoona kuti vanhu vaya havana kuinda. Iye wakainda vhiki yepiri yakapera ariko akainda achidzoka. Ivo vachamugarira manje. Vasingamugariri. Iye atozoona kuti ndo zvavapo. Saka pana sekuru vangu kwandaigara kuya panga pari pachibhi pamatownship. Ndo vanga vari chairman vaipapo wokumacomrades. Saka ndo kwaisikira noti ndonga ndi kune base riri padhuze. Ndo zvichemo zvese zvaidi zvasvika kwavari. Saka sekuru vakatambudzika. Vakati ni pano ndakutofa ene. Uyu munhu wabatiwa pano uyu asati achamboda kana kuenda. Saka izvo zvava pavakafunga kuti gono ndakuzochimuudza. Iye anga atofunga zvokudi zvokuita. Saka ndokubva asvika muya mushopu mavo. Akati mwanangu andashuwa handega nditongochitaura kana ndichitofa ndife. Ndikanzi indava zvaita sei naye baba. Ndikanzi nguva yawagara pano uchiri kwa here mwana iwe. Ndikanzi baba vhiki inouya haiperi ndiri pano. Ndikanzi munorevesa? Ndikanzi shuwa baba ndinorevesa. Sezvineivo wagara vhiki yetatu iya yasvika. Wapinda parodhi navo
Zikanzima akatodarika manhero acho akatoti sekuru baba mangwana ndiri kuenda. Achisvika nepaya achitotora nebhasikoro riya naro achienda naro achindosvika nokuti zvaakanga akuita manje akangoti pavhiki yepiri kana akaendako iye anosara kumashure avotoenda kunosvika kwenguva zvokutoti avandofunga kuti munhu uya waenda vozomuona asvika saka ndobva vakati kana munhu uyo haachati saka ndokubva atiza nebhasikoro padhuze pedu vanepati vane makomurisi ende ari kutoda kutenda pachivi musi iwoyo. Zvino saka nyaya yaimunetsa ndeyemunhu uyu wanga aripo wekuti havazivi kuti paanobatiwa anogara papi. Saka paakangosvika vakamutorera futi zvaingoita vanoti hatizivi zvavo vakamutorera futi ndokubva paya adini akati handei handei ndinokuratidzai pane musiyaiwo waipenga ipapo. Zvikanzi yakapotsa padiki kurova imba yomusiyaiwo uya. Zvadaro ndokubva paya mazuva vane nguva yavaitora vasi vakamuchengeta asina puti vakaona kuti haazoshuva munhu uyu haana kumbowatodzoka kwatiri. Zvichibva paya waenda akaendeswa akambotora ruti yake. Nguva zhinji munhu aenda kuMozambique achinotora mazombo achidzoka achinotora mazombo achidzoka. Saka paakadzoka ndobva tabatana akasvika aine makasha tikanzana muchibhande tatogwa paya taenda manzi muNamibia kwana takavarasha kuya kunzvimbo yekwachivi taenda ikoko ndo patakachiona chimoto. Tasvika kuya hatizivi kuti makomuridzi akanga ari ikoko vatora mazimota eSwift aya rakatorerwa akati kabva mheneka makamufamba nerodhi yemhandamawe tichipinda muShabani panonzi pamadziva dondo ndokubva vatora zirori riya ranga rakazara mamota bhaiki mabhasikoro richipinda muzvishavani ndokutora naro musango naro apa rakatogwa nguva kwakumanheru kuma4 masoja akati kana hatingamboteveri tinovandigwa ndokuchimuka vachiuya makuseni apa isi tiri murodhi kuuya apakaita basa ipapo. Apo isu hatina futi masoja vapovhu iyi isi vaingoti kana vakangoona vanhu vane makomuredzi vasingazivi vanenge vachingoti chii vanenge vachingoti makomuredzi. Izvo masoja auya pakarira futi ipapo isu havana kudzosera havana kana kudzosera nokuti vakaona kuti kana tikadzosera tinokuvadzisa vanhu. Vakangobuda nokuti zvavaita vaiti kana vasvika panzvimbo vaitoti pano eni chinenge chaitika tinoenda kwakati ndokwatinosangana. Saka pakarira futi ipapo ini nemumwe komuredhi wataigarana nekuti taigara takanzi mujibhapo komuredhi mujibha komuredhi. Saka nobva ndoti iwe panapa izvibva pano handei kwakati ndikomuredhi ana uyo wanzi uyu Sifas Chimedza. Hanzi Sifas Chimedza. Saka paya isu tadii pakangorira futi vangoti pakangoona zirori kuti vasvike vakatofunga kuti ndipo pavari vanhu ivava ukachitanga kuridza futi vakafaya pese pavanoona pane kavha ndo pavairidzira. Izvo vese tanga tiri nechekumberi hatisiri kudhuze. Saka ndege manje yakabva kuzvishavani manje yava kuuya kuya jeti. Saka jeti inini manje aindatara takatobva tichibva kubhesi kwedu takaenda manheru kubhesi takaenda takapfeka trousi redi usiku tangotonosvika usiku nokudzoka ndanga ndakapfeka trousi redi. Ndini ndaonekwa manje ndina komuredhi uya. Saka payakamanya ichidai
yakabva yaona yavona naikire tirauzi rangu yakaenda ichidzoka zikanzi kurura tirauzi rangu iroro. Saka ndakabva ndakurura ndikasara nechishoti ndake ndakacha chiri chishoti chihombe ndibva ndakurura ndibva ndasara nechishoti. Yakadzoka jeti iya. Saka kuti ichiona kuti munhu uya zvakanditawo komrade kwanzi iwe kurura usiye pamuti isa pabani. Saka ndakakurura chibva ndairisa paya pabani paya. Iwe atadi kanjandi ibva wanga ari komrade angane aibva atondichinjira aibva andipa rimwe tirauzi rake nokuti aifamba namatirauzi akawanda aibva atondipa rake riari ibva ndatosiya ipo paya. Saka jeti yakaita bhizi kubhomba chinanikire tirauzi riya nokuti vakazouya kumashure kwanzi rakaita mamvembe nokuti vanhu veko vaitoti muchibva uya komrade muchibva uya vanga namakomrade afa vakati afa. Saka ndokutozondiona atova rimwe zuva patakazoenda kuzishavane kunoredha kunotsvaga hembe. Zvadaro hatatenda kuya kwavanga kwakuri kure nekwedu nokuti takatoita wiki tisipo vanhu vakatoti vanhu vatenda kuMozambique. Saka paya tagara kuya tibva vatoti ngatichidzokera inesu vaibva vadzokera vatinotisiya vanotisiya kuya. Ndozoti neimwe time zikanzi toda vana muchibva vangu vaya vandakamboenda naye tibva tapinda murodhi. Kanzi apa tiri kuenda kuzishavane kune noti zishavane yanga namanhaikire 4 pati kunamba 1 kunamba 3 nokuniru kwanzi kunamba 4 ndokwatakaenda isa chiri location kwakanyanya kuita kusango. Kusvika maya kunotsvaga zvinhu zvokuda hembe chichima dzokupfeka mumakumbo nokutora ndokuenda nadzo. Saka zvakaitika paiva bhazi rokwashushaini ndo raifamba mazuva iwayo raenda chiti kumandava namba 3 kuchiita kwese ikoko richidzoka. Saka vakazva kuti bhazi ra10 ndo rokupedzisira ndobva varibata bhazi riya koko kuniro taribata zvikanzi zvese zvatatora uyai nazvo ndokuisa mubhazi muya. Saka tazviisa mubhazi muya tava mubhazi pataifanira kukona changa mumwe zuva changa chiri chishapu kona apa chine chibhiriji. Bhazi riya rakatadza. Bhazi ratadza ndokubva vadzokera vamwe kwava nekambani yaivako yainzi Russell ndokunotora zvimatipa zvokwaRussell zvidiki kwatutunura zvinhu zviya ndokuisa mubhazi riya mutipa iya ndokuchienda nazvo. Zikanzi umwe noumwe kwake nokuti patakangosvika pakuti taakuparadzana nokuti anga ari magenga 2 vamwe nevamwe voenda negenga ravo vamwe nevamwe vachienda kwavo. Apa hatina kana dambudziko ratakaona. Patakaona dambudziko takazoona paya pandambotaura kuti pagomo rezihwa papo apa tatiri munzira yekutobva kuzishavane ipapo. Takanaka takapfeka tatora hembe dzedu tasvika pazihwa paya. Zvakaitika pazihwa apa anga ine mupata gomeri unopinda kudai kuti uku gomo. Saka masoja akati uku kune masoja havasi kuzivana. Vamwe vabva neimwe direction vamwe vabva nokumwe. Masoja vasimidhi ese. Saka pakati ndo pane bhesi. Saka isu vataive nawo ainzi Peter Kubarwa aiva nebhazuka ndiye anga ari komanda ipapo. Tiri pabhesi paya tagara vaya masoja vatoona kuti apa pane zviripo apa. Vaona kudaro masoja aya vakataimira kuti kana chikafu chavo kuuya kubhesi ndopavanodana ndege. Saka tiripo ipapo takagara tiri pagoni kudzokera kumba kwedu katabhesa pakuti katibva ipapo taitonobhesa tava pamba pedu. Saka masoja paya ari mugomo
vakaona dumbu revanhu vakuuya vakaziva kuti wenaro chikafu chakupinda mubhesi. Yes. Vaikwa kutotidana ndege. Saka ndege yava kuuya pane chataiti chirei. Chaka kubesu kwacho chakanga chakaita mhanda chakadai so. Saka vangoti kangoona ichocho chavuya wotoziva kuti patoshata. Takangodai mwozowa mumakomo chinobva chiri pasi. Kana chasvika panzvimbo choita sei chienda mudenga. Apa vanhu vanga vatopinda vakutodhekegwa chikafu. Vakatoti hondo pano laki rakaitika masoja awa uku neuku. Ivo ndo vanga vakuridzirana. Saka pavakati fire kubva kuchienda uku. Ava vari uku vakati masoja akura muchikomo vakuridzira kupi. Apa hanti vane ovha. Ava vari uku vaikuti bombai uku. Ava uku vaiti magandanga ari kugomeiro kumhiri uku. Saka vakabhombana vega. Uyu Peter Kubarwa akafura jet, akarova jet nebhazuka. Jet kandisinga kanganisiva takazowa ripoti yakuti yakandowira kuzvishavani. Okay. Saka ndokubva uyu Peter Kubarwa aita sei akuwara. Apa sitinechi tine nhumbi dzedu dziya dzatatora dziya dzimwe dzotova mabhegi. Takasara dzese ipapo kungoenda nezvatakanga takapfeka. Laki rokuti masoja akanga akungoridzirana ivo pachawo isinobva tabuda. Saka tabuda kudaro ndopatakachifamba kuti tiende. Toenda hatakuzwa kuti community wakuvara wePeter Kubarwa akagama bhomba. Ndokubva ameno ndakagama sei ndokubva ameno zvaakaita ndokubva angori rasira kuside risati raputika. Asi iye akagwadziwa nazvo ndokuti akatomboita nguva asingafambi. Zvadaro isu tikati nevamwe vatakangobuda navo kapatodero hamutobudi mose mukamwe chete munotobuda ma1-1. Ndobva tabuda taenda kwakundosvika kumba kuya hatanga wakungofamba hatichisina kana chatinacho. Apa tabva taenda kune imwe ambush yatakaenda. Paiva nakomoredhi umwe wainzi Dzokai Mudzimu. Munhu akatigwadza iyeye kufa kwake. Akatigwadza. Zvakaitika vakarova indava nevamwe ndava nevakazofura uyu Dzokai Mudzimu umwe komoredhi. Saka vakarova vana Dzokai Mudzimu masoja. Kwakuchitora ingati masoja vakarova kuda a day before izvo zvisati zvaitika. Ndobva vakurura makamafulash aya. Vakurura makamafulash aya vakabva vamapfeka. Saka isu tiri pabhesi nana wainzi Webster derere ndewataiva naye pabhesi. Saka uyu vana Dzokai Mudzimu vari kuuya vari kuda kupinda pabhesi. Saka vanhu vakangoona kamafulash vakati masoja. Kwakutomanya kubhesi. Kanzi kwaita masoja kuya. Zvikanzi mujibha manya. Takamanya ini nomwanzi Justin. Tamanya kuya. Ationa sure masoja ari kutouya. Izvo makomuredzi hatina kuziva. Tamanya tanoudza Webster ndiye anga ari komanda ipapo. Anzi Webster derere. Amhanya vauya vatoita ambush. Akazviona apa watorova munhu kuti vaya vodzosa fire vakaona kuti takutaridzirana tegi. Saka akatora rifle yaiva yeumwe mudiki wake. Ndokubva angoita kunanga chaiko musoro chaiwo kurova. Uyu ndiye angari right seguranza kana kuti muporisa. Ndiye noti maporisa ndiye aifamba mberi. Ndiye wakananga straight ndokumurova. Achingorova vaya pavakazosa fire vakaona kuti akachema uyu komuredhi Webster. Akachema kuti atotakura munhu uya kwakutonomuviga. Kanzi kwana mujibha tikati tarisai cheremiwo mukati wana mujibha. Zvakapfeka hatina kana
kumboona kuti tangoona kamafurashika ti masoja haugoni kuzonyatso kutarisa kuti uone kuti chii chiripo ipfuti vane pfuti dzakadii chibva paya zvaita sei zvapera paya ndine imwe yandasiya yekugokwe tiri kugokwe panonzi Pachitsa ndataura kuti apa vanga vasingabhesi vaingosvika pamba hungobikigwa sadza ipapo nepamba vasingati zanura yaiunganidza raini rese vanobhesa panzvimbo 1 saka vanhu vakaenda kunonzi Kwachitsa makomodzi Mazipura ndokundowana paya kuine kwaitiwa doro kusiya vaviga pfuti dzavo ndokuenda kudoro kuya saka masoja akaziva kwanga kune vatengesi kusaidi ikoko akaziva kuti pane magandanga ari padoro apa paya vakauya apa vakangopfeka zvavangofana havana kupfeka hembe dzinoratidza kuti ungamboti ndeani dzangopfeka hembe dzakangofanana nedzavamwe saka paya vatarisira vaiti tichaona pfuti notoka kuti pane magandanga vaingoti zveanei ane pfuti saka vaya vakaita ma1-1 vachitobva paya masoja asvika 1-1 vachibva vamwe vatenda kuya kubhesi kwavanoziva kuti ndokwavanonzi kwavanogara saka masoja vachingosvika kubhesi paya vakaridzikwa magandanga aya makomoredzi iwayo vachibva vatisa vauya kusaidi kwedu saka apo inini ngati papo ndopandaifanira kufa ipapo indava mugwisi tichitogesa apa pagwisi ndopanga pari pabhesi ravo pavaigara saka ndichigeza kuda taigeza ini takati inini nomwe ainzi Isaac Mbunga naJacob Mbunga naEzekiel Mbunga tiripo 4 tiri kugeza ini ndakatanga kupedza kugeza ndapedza kugeza umwe comrade ainzi Jason Nyati ari weMuzipura ndokubva asvika paya kanzi varume manzwa pfuti here tikati shuwa tadzinzwa kanzi kwaita hondo tikati tikati saka madii vamwe varipi zikanzi panoita hondo hamufambi makabatana munoita 1-1 saka comrade akati ndaneta nokufamba ndoda kuita sei kugeza izvo masoja aya uku afonera kwamusamba Karuma kuti pane magandanga atiza akatarisa ikoko saka masoja aya aiva kuti kunonzi kwadewa pane bhesi remagandanga panova ndo pataigeza tiri ipapo saka ini ndapedza kugeza ndatogara pajecha paya uya achisvika uya kanzi vakomana ndoda kudii ndoda kugeza akurura akatanga kugeza muviri wese kumeso nemusoro asadii achindopandopedzisira saka iye chaakaita vakanditi iwe hazvizikami kunogona kuita masoja nokuti pfuti kwatira pfuti uku saka masoja ukamusamba vanogona kufonegwa akadii akauya kuno izvo zvaari kutodero zveshuwa masoja atouya saka iwewe pfuti iyi kana ukaona masoja unodai woridza kana waridza ini ndinovuya ndoita sei kwanzi ukangoridza vakauya masoja ukangoridza pfuti faya ikangodzoka kwavari vanombomira kuridza ini ndouya ndodii ndotora pfuti yangu ndakutozvida ndabata pfuti ya ndakafamba watomirira ndakafamba handimoziva mugwizi zvamunoitaka panoti panenge paine kona gwisi gunochereka poita gomba posara pakakwirira saka ndopanova ndopaiva nemvura ipapo pataigeza tiri ndakabva ipapo ndikafamba nzinogona kuita kuda kuma50 meters ndikati ndava comrade ndakabata futi handizivi kuti chii chakandivinga kungoti dzoka ndadzoka tasvika paya pane vamwe vangu paya Mazipura akanga aine uniform yavo yavaive nayo hembe dzekaki dzine tumavara twakangoda titsetse diki diki ndatora pfuti iya zvakangouya mupfungwa dzangu ndaputira pfuti iya nehembe dzake ndaisa pasi
ndatora hembe dzavakomana vaya vamwe vari kugesana yava ndadzivhara ndavhara futi iya ndichipedza kuvhara kudai so ari ndatoa kuti vari pamusoro apa yo vakomana masoja dai so wane masoja uyu ndo vaisasipo kumeso uya mugandanga uya uyu aisasipo kumeso yo vakomana vagandanga uya kunoku aindepi ini ndicheti ndakakwanisa kupindura ngati hatina kumbomaona isu saka ipapo ndo pava nemvura pati vane kanzira kaibuda kupinda mubhesi kari kutoonekera saka ivo havana mbotarisa zvese izvi masoja aya ndobva vati alright hamuna kumbovaona hamuzi magandanga imwe kati hapana gandanga pano ndini cheti ndakakwanisa kupindura ipapo tikati pano hapana gandanga pano ikanzi kati ikanzi saka tikuda kuenda kwabhinda ipokuti andichipikwenzi kwabhinda saka ndikure zvakadii tikati kwabhinda padhuze zvikanzi neumwe vakomana taneta isu ngatigezei ndo panga paita nyaya ipapo ngatigezei ngatigezei tageza panapa zvikanzi saka pavakabvunza kuti kwabhinda ndekupi indakabva ndatenderera ndokinda pamusoro paya pavaviri pasisina zvokuita ipapo ndikati handi munoona zimutiro pati waone zimutiro paripo pabhinda ndikati iroro zimutiro rero ndo pabhinda ipapo zvikanzi pane mvura ndikati zimutiro ro riri mukati memvura iroro zvikanzi vakati moti ngatigezei kandi tigotswa futi ngatindei tinongogara kawana ndo laki redu vatakaita vachibva vatotorana paya ndokudii ndokuenda mukomrodiye kana ari mupenyu haazvikangamwe akadzoka achitaura kuti uyu munhu wakandira ndoye angava nesimba rokuti uyu munhu toda kuinda naye asi ini zvakazvaitiwa vakanga vaita zviya zvasabhuku wedu ndevamwevo haasiri uyu sasi iye vakangati aiwa uyu munhu igamba ngatiindei naye tambopotsewazve nemasoja pamba pevakomana vandataura vaya takaona masoja ari kuruti achitobva kwamusamba ikoko taona masoja isu chiri pamba tikati makomoredzayo regai tinoona kuti vari kuindeku isu hatizivi kuti masoja tiri kufamba ini ndindaiva mberi ndaiva najakobho uya ari kumashure atoona musoja umwe ari kudhuze atena kudii zvakaitika panauya richard wandambotaura ndo zvakaitika pandira ndiwe ini ndakatokaruka chii ndopfuti dzava kutorira ndicheuke sure ndione hakuchina munhu ikanzi ngamire uyo ngaadzoke pano indakumanya ndichida sekuti ndiri kuti iwe dzoka ndikaona kuti panapa ndareva nhema ikanzi iwe chidzoka regasi yaindeyeye apa ndiri pabani ndikati vakomana pano pangu pashata ndibva ndadzoka saka ndadzoka vakandimhanyisa ndikanzi manya undapo ndamanya ndaenda paya ndamanya paya ndasvika ndadigwa mbama atizei ndikati handisi kuziva ini handisi kuti atizei zvikanzi mamuchindepi mamuchite magandanga zveshuwa nguva dzatava tichifunga ndikati aiwa taisingati magandanga ati umwe wati manya pano uya kuti manya pano zviya zvokungopusisa munhu ndamanya ndaenda kunoyo uya ti uya pano ndaenda wandirova mbama zvikanzi iwe tanguva takudana uchiti uya pano wanga wachienda kune mhake ndobva kwanzi nemukuru wacho siyai regai kurova munhu ndiye akatoitawo laki rangu mukuru wacho kanzi allright umwe wangu ndiye akaita munyama uya wakatisa paya vondibvunza magandanga ari kupi ndakapedzisira zvandakataura ini ndo zvakava zvataugwa pamuno umwe mushapu wakanga ava kanzi ndakapedzisira kumaona nechipiri kanzi aiwa vanoreva chokwadi ava musavarova handi paya pamusha paya taudzwa kuti takaona nechipiri zvikanzi musavarova regai kuvarova saka shamwari yangu iyi akati zachinda kuya kwabhinda akati achiti pachivanze kusvika kwabhinda neimwe nzira
masoja achipindawo pachivanze neimwe nzira otohwamwe achiti ndiye uya mukomana atiza paya zokanzi nyararai kana mukuru ndo akaziwa ungarohwa nyararai ndo lake rakaita achibva adarikira kuenda pachitoro chomunhu uya akanditakura wandaiti wakazonditakura aenda paya pachitoro paya achingoti pachivanze pamasoja neimwe nzira asvika futi ndiye mukomana uya futi kwari kuindepi achibva atena izvo vamwe vaenda kuchikoro pamashami pane chikoro pabhinda yavo panonzi pamashami uyu atena akadai aenda kuchikoro kuya achingoti pachikoro dhivadhiva futi nemasoja ndo paakazonochinogadzigwa mukomana ipapo haya vandiwa takuona kwakati kuya uko ukatiza wanga uchitizei ini vatondisiya kuya havana kumbenda neni saka ndo pashure pezvo zvino pakazoitika zviya nhoroondo yokufa kwasabhukudu ndichobva ndatiza ndadii ndaendawo handiti pane pakakepchwa pakabatwa comrade ainzi comrade bvunza wabaya ndo paakazotiza ndokudzoka kune vamwe vake ndo paakazotiza ndokudzoka kune vamwe vakazoronga rikunorowa kembi the very day iroro ndo rakatoenda ikatonorohwa kembi iyoyo ndokuti uya Dave uya uya ndataura anouya shamwari yangu yokufa uya wakatoenda kunohwira ndokuti zvaitika ndozvokudai kana musi wavanoenda kundorova isusu vana mujibha tisu taitoswera takatotenderera ipapo pachivi pacho kuona kuti masoja abuda adzoka here hapana here vakavandira kumasaidi taitoswera takatotenderera saka izvo ndo zvimwe zvinhu zvaiti kana taingoti tikangona kuti pauya makumurudzi taitoshungurudzika ende taitoziva kuti tisu tiri kutoenda kutondoswera nokuti taitoziva nzira dzavo kuti vanofamba sei kana vachipinda kana kuti vakabuda netsoka vanobuda nepapi nemota vakaenda vakadai vanodzoka nekupi hapana here vakavandira pamasaidi saka takatoenda isi takatozowana ava kubhesi isi tatoenda kupi kuya kunoona kutoti masoja abuda adzoka here kana kuti haana kudzoka kana adzoka ese apinda mukembi here nokuti kusaidhi kwedu kumwe kusaidhi kwakuri kubani hakusi kwakusingaiti kuti kunoendwa kuno kwataigara isusu ndokwavaibva noko saka ivowo masoja nokuti pane time pamwe pavakambotanga kuenda vakanopinda mukati memasoja apo panga vanga asina kumboita nhanikire iyo kuti vanotanga kumbotuma mujibha kudii kuinda kuti vandoona kuti masoja aripo here saka ipapo vakainda vaiva nepfuti hombe yavaive nayo ende vaive vasingadi vaida kungonoona kuti zvekutoitesa kuona kuti inorova zvakadii musi iwoyo havana kana kuiridza vakatangigwa vakatangigwa nokuti hapana vakanga amboenda kunosavheya kuona kuti pane vakati vandire here ndo pakazotanga kuona kuti allright uku kunofanira kutoti musi watinoenda vana mujibha ngavaswera vakagadha taitoswera zveshuwa tiriko hapana kana rimwe basa rataita kana kutopaturura kuenda kumwe zvavanosiita ate tisingatoendi kutotenderera chivi yacho yese takagaidha kuona kuti makomoridzi masoja abuda adzoka here kana asina kudzoka taitoziva kutoti vabuda neroti ipi zvavasina kudzoka aidza kuti vaenda vakanosiyiwa here ko mota yacho yadzoka here kana mota yaisina kudzoka inongo yachitoziva kuti vanodzoka nei nemota iyoyo handiti handeipo makanoredha kushabhani patakanoredha kushabhani maitora kumashopu evarungu ainzi machipisa munhu aiva neshopu kana manga makambosvikako kushabhani pane shopu inobuda rodhi inobuda muzvishavane ichienda kwamasviwa pane shopu iripo panoti pamachipisa ikoko kune shopu imwe futi inonzi yamachipisa kuniru kwacho kwatakaenda ndo matakanoredha mushopu iyoyo yekuniru iyoyo yanga iri yomurungu makasvika masikati manheru usiku yavhara aenda takatosvika manheru nguva dzedu dzanga dzizokuti tanga kuma9 ndopataitotanga kutopinda kwakutoenda kubhawa kwakutondosvika
vachitora vanomwa doro vachimwa, vanomwa madhiringi vachitora madhiringi vachimwa. Imomo mubhawa apa kwete zviya zvokuti takatombopinda mubhawa mune musoja. Saka musoja aitova kukaunda. Zviya zvokutoti anenge ari kukaunda. Ranga riri kunumber 1 bhawa iroro. Saka angosvika madhoo, bhawa iroro ranga rine madhoo anga aiva 3. Vamwe vakapinda neapa vamwe neapa vamwe neapa mukudhoo ravo rana Keshiya racho. Saka uyo wanga akatarisa kunoku haana mbofunga kuti makumurudzi angava nokudhoo ravo, aingoti vanopinda nokubhawa kumeni bhawa. Saka iye akanyatsokuona musoja kuti papinda vanhu vanopfuta apa, iye anga akamira naKeshiya ndobva atomhanya kotora pfuti. Saka paakatenda kuti aende kotora pfuti akasangana nakomurudzi akatomira padhoo. Akatotanga ega kusarendera komurudzi uye asati atomboda kana kumuita zvimwe zvinhu. Wakutotora pfuti yakatotorwa pfuti ikatopuhwa umwe wedu mujibha akatoenda akatozoguma atoenda nekomurudzi ainzi First Mujibha yeye akatosara naye. Saka ipapo patakanoredha apa takasvika kunotora zvese zvatakanga tichida. Umwe nomwe ngaatore chaanoda. Umwe nomwe aingotora chaanohwa kuda. Handiti David ndo matakazotorwa nemagana akaenda navo vakaenda naye. Akatorwa David vakazotorwa akaenda. Vaona kuti auya akachinga. Imimi chekutanga tiri kugokwe makatadza kuenda nekuti makanga maona zvanga zvaitika. Chakazokutadzai kuenda madzoka kwachivi. Chakazonditadzisa kuenda inini tadzoka kwachivi. Ivo makomurudzi vanga vachiti mazuva ano vanhu vawandisa nguva nokuti ini pandakazotanga tava kwachivi kuita serious zvemujibha yanga iri 78 ingati kutanga kwa78 ndo hapo ndo pandakanga chero kuenda nandowa kutoti haiko zvino apa vakangonditi hande ndinoenda. Saka ivo makomurudzi manje ndo vaiti pari zvino vanhu vari kuMozambique vari kufa nenzara. Ndo zvinhu zvakanditarisa kuenda ndichida. Uyu Devu uyu Kinda kwaakaita pakaitika vana mujibha vakabatwa kulapo. Saka vana mujibha vaya vabatwa kulapo, ava makomurudzi vachitora vanhu vaitora nemazera vokuona kuti uyu munhu ava munhu mukuru, chero zvatiri kuda kuita vanoenda. Saka pane vana mujibha vakanga vabatwa nemasoja vakaenda kulapo. Vakanotiza vakauya nepfuti dzavo. Saka vauya nepfuti dzavo indakatovaperekedza ndini kuenda navo kune rimwe bhesi rainzi Mazana. Saka ini semunhu wanga asina kutireniwa tafamba taakutosvika nokuti havaingosvika pfuti dzavo ivo dzatotorwa nevaya kwandanga ndabva kuno kwedu. Vanga vangova vanhu chete vasina pfuti. Saka tichifamba tichienda pakaiti haminoti mhuka akati mhembwe akati chii akangokarika vanhu ndokubva yauruka. Saka vanhu vese vaya vakadii vakabva varara pasi. Inini ndisati ndatireniwawo kandi ndakangosara ndakamira. Saka munhu akatondibata gumbo kanzi iwe vata pasi. Jibva ndata sei jibva ndangovata pasi. Tibva kati mhuka iwa ndo zvatotaura muka hasi munhu handei. Tibva tatomuka paya ndokuenda. Saka tibva tanosvika paya uyu Devu anga atenda nerimwe gurupu ranga ratanga kuenda pamashure paizvozvo. Handiti vana mujibha vaya vamaitaura vamambotaura kuti masoja ekwaSmith akanga anana mujibha wavo nana chimbudo vavo. Makazoramba muchisangana navo here kusvika hondo ipere vanhu ava? Right, vanhu ava vakangozviita kaviri. Paya pandataura pokutanga. Saka Marianne ndinofunga ataura kuti anga ari 3. Mangwana wacho chaiye zvaitika apa vakavya nekune rimwe raini. Saka shoko ranga rafamba vava kuzikamwa kuti kune vanhu vakadai. Saka pane ainzi wainzaniko uyu mukomana uyu Jerry, ainzi Jerry na umwe wacho ndianiko vaenda kurani kwainzi kurani
kwa Magura raiva ranyoro kwa Magura ndokwa wakachinja vauya nesystem yavo iyoyo futi vatosvika vaya vana jira vasati vadzoka saka havazivi kutoti tazikamwa vatosvika kuti tatumwa nakomurudhi ningi neyo yayefodha futi tizopa vana mujibha pano vachengete kanzi manje musi wevakairasa vasvika paya lake zvokuti masoja akakasira kuona kuti zvavakuitika kuvanhu vedu vakutofa vakangoridza kuti vari kure kwete zvokuridza kuti vanofura asi kuti kungovhundisira kuti vasiwe vakarohwa vakarohwa ipapo vakomana vasikana ivavo ati ndimi makambouya nezuro uko makaurayisa umwe wedu nhasi madzoka kuno nhasi totamba nemo vakarohwa asi vakanga vari ana mujibha vemueremu hamenoko vakanga vatogwavo vanga vasiri vemueria imomo handiti hamenoko vakanga vatogwavo. So pamakomrades amakafamba navo nguva iyoyo komrade wamuchiri kurangarira kuti iri rakanga riri gamba rine chivindi ndikomredani? Right, pamakomrade atakafamba navo ndikurangarira iyeyo ainzi Hunza Wabaya anga riri gamba, First Move anga riri gamba, kozoya ainzi Kutamura Makaza raiva gamba, nomwe ainzi Farira Izano anga riri gamba. Ava vese andiri kutaura anga ari makomanda anga ari makomanda. Kozouya uyu Hunza Wabaya uyu Kutamura Makaza handataura kuti pakatanga kurira futi kwaMupagamuri 76 ndiye akauraya chifu iye wainzi Mupagamuri iye. Zvakaita aisvika nekamafulash ozviidza musoja, saka zvikanzi hamuoni vanhu kwavo mauya vanga ari mutengesi chifu yanga ari mutengesi. Kanzi kwete vanhu vari kugara musango vanongotambura nezvipfuti zvisina kana basa, hamuoni pfuti idzi? Zvikanzi zvatozivi kutoti vanhu ndo vanhu vacho vari kutotaura ivavo. Ndokubva auraya Hunza Wabaya, auraya Mupagamuri iye achitora nyembe yake achiisa apo, achibva auya ikoko kwandiri kutaura kuti kwasekuru ikoko kwataiveri kwaya nomunhu chifu wainzi Mazhangove akamuuraya futi nenzira imwe chete. Waisvika anga ari mutengesi futi anga ari mutengesi. Vanga vari vatengesi vese avo, vatengesi zviri pachena, kwete zvokumbovanda, vanga vari vatengesi vakaurava. So makazonovhetwa here pavachivhetwa vana hongu ana komrades makasangana navo vaikuvhetai vamakanga masangana navo kwachivi? Pane ainzi Bidhondo murefu iye Bidhondo iweya ndiye akativheta isu. Kozouya uyu umwe ndandisingachamuzivi Sifas Chimeta. Saka patakapinda tichivhetewa inini ndakati chikoro ndakaregera chikoro 1972 ndiri grade 5. Saka kuzogara kubva ipapo kusvika hunde ipere ndakatombobva ndikandobuda kushanda kuShabhani kukuya, but ndiani mukoma aishanda kuBulawayo andinoteedzera. Saka apa anga ari mwana wamai asiri mwana wababa vapamwe chete neni. Saka mukoma uyu ndaenda Bulawayo kuya panguva yentumbani iya yakati gonde yentumbani, ndaenda kuya ndamuwana iye ati uri kuda basa? Kanzi anga ari inspector kuZTOC Supuko. Kanzi kuda basa? Kanzi une grade 7 certificate? Ndikati ndandisina. Kanzi andina matorero andokita, ndini ndine juti rokutora vanhu nemusi weMande, asi kana usina grade 7 certificate hapana kana chitsotsi chandingaita. Saka ndakabva inini ndikadzokera ndikati ndingaitenda kumusha, yanga iri 81 ipapo. Ndikati ndotenda kumusha. Ndaenda kumusha ndakaenda ndine nyaya yekuti ndoda kunopinda chikoro ndiite grade 7 ndigodzokera kupi? Kubasa. Ndakasvika kuya kumusha
82 yaita grade 7 grade 5 6 I mean 83 nyora grade 7 ndanyora grade 7 ndakadzokera kuya aindatava tanga asiri mwana wabangu vakaziri ari mwana wamai ndadzokera kuya apa ndichisvika kuya zvakunzi ndopapa vakaita strike ndokubva vadzingwa vose Because ndakadzingwa basa izuva vatova kumusha vatova kutoita teaching kumusha kwavo kudundu ndo kumusha kwavo vatova kutoita teaching kati saka ndoita sei apa inini manje handataura kuti ndakaberekwa 1960 pagrade 7 kuti ndinyore vanoda birth maticha ari kuti makore ako akadii awandisa itochinja birth ini handinamboziva kuti kuno kuchazodewa zvokuvhetewa kawo indachinda ndanochinja birth kuya vabereki ndatichinja birth ende chitupa change zvino chotodana gokwe kuti ndiri munhu akaberekebwa gokwe asi ndakaberekebwa kupi kwachivi saka kwanzi toda birth raenda vanotora birth birth racho ndingaudza kuti nderarini 68 apa vari kuti tinoda munhu kuguma vakaberekwa 63 saka ndaenda paya taakuvhetewa zvikanzi nevaripo zvikanzi no hatichadi vanotaura nezvabhigi hondo taurai vamwe vanhu bhigi hondo avakomoni panapa kungoti wangodai bhigi hondo manje inini takakunoku takatanyora mapepa edu mafomu pane mafomu ataifila aitumisigwa kunzvimbo dzamakaitira hondo ndandakanyora chaizvo zvakanaka kuti ndakaita ndakadai ndikagumira chikoro grade rakati ndikazotanga chikoro ndikadzikisa makore angu kusvika pakati nokuda kwekuti ndanga ndava kudzokera kuchikoro saka vaya vakuti vhetava saka tinoda vanhu vane zvitupa zvinoda zva63 zvichidzika pane tava takawanda ipapo zvikanzi aiwa hazvimbonetsi izvozvo pakukuvheta tiri kubata kuti wanga uripo here kana kuti kwete zveshuwa ina ndamboitwa revetting ndambovhetewa ka1 ndasvika paya vanzi vanhu vekukadoma kumashi west vatarisa vakaita usimbo hwekutsvagirapo ndokubva varegera nobva vati oye mafomu filai apa ndanda kunyatsokuziva kuti ndofila zvakati nezvakati tora fomu riya nditofila kuma past 2 ndanga ndatopedza vakanonoka kutanga kuvheta ipapo past 2 ndanga ndatopedza ndavapa line paya ndava kuvhetewa abata chitupa changu akati mwana anodei pano ibva pano uri mwana yani ngati makamboona mwana wakaita senii makatarisa nditarisei zvakanaka kanzi alright chiwa pabepa riya fomu riya wakuverenga saka uyu Sifasi Chimedza wanga aripo ndiye anga ari wokupedzisira kuno pamibvunzo ndobva avhunza zikanzi kopano pane umwe here wawakamboita naye mujibha ari pano paiva nambuya vangu vanga vari papo ndakandoputanga ndatokoshiwa izvo tatatobva tese kumba 1 ndokwatakatarara ndikati zvino tione regai ndimbotarisa ndimanafunga kuti ndabva nambuya vaya ndikati aripo ndikanzi anonzi ani ndichiva kuti ndinhingi ndikanzi alright wakaitira wanga vari mujibha kupiwa ndikaenda ndiri kwamapeki ndikanzi makomorodzi aunoziva ndivanani hanza kureva ndakanyora pabepa raakatarisa ndakareva vamwe ndikanzi koSifasi ndikati Chimedza achibva aseka ndikanzi uyu ndai muvheteya chitupa hachina basa ichi chake ndibva ndatokwarifaya nokuda kukundibvunza chete kwaaikanga achiita atiti bhigi hondo akanetsa aizikamwa bhigi hondo bhigi hondo akanzi hatichadi kuti vanhu mungoti bhigi hondo nokuti anyanya kuzikamwa plus akawanira munzvimbo muno saka munomuziva atitika right comrade telefoni Sendeki mashoko enyu ekupedzisira kuna namujibha vana Chimbwido vabereki nemagandanga amakashanda nawo munguva yehondo yeChimurenga vari kukuonai pazuva ranhasi ndeyekuti chii
Mashoko angu ndeyekuti isusu dai vatirangarirawo nokuti basa ratakanga tichiita muziva kutaura kudai kwandiita pane zvimwe zvinongosarira mukutaura zvanotozofunga ukataura ndambotaura zvogwekwe ndikazozidzokura futi noda kuti unenge wakaita zvinhu zvakawanda zvaunenge uchisiya nezvekuti inotanga kuti kuhurumende chaiko dai yationawo nebasa ratakaita taifamba tichienda kunotsvaga munhu ane pfuti iwe usina kana chauinacho zvese izvozvo nhasi uno asi tisati tavhetewa tisati pfungwa idzi hadzina kumbouya but pavakazoti indai kuvhetewa takazotanga kutoona zvishuwa paya takashanda basa ratakaita reya zvanga risiri basa nhasi uno ndikatarisa takaita jambanja ratakaita mukadoma imo muya murungu iye Bruce Taylor wacho ndakatombosunga ini tikaenda tikatopika asi takatongwa community service yedu mushure mekunge tangochunana naMajor Street anga arimo taiona kuti apa takashanda apa nokuda kuti ivo ndo vakatiti indai munovhetewa tavhetewa vava kungotitarisa tikatarisa kwataviri nhasi uno hatimbohwisisi kuti zvipane chichabuda here kana kuti chii kungozviisawo kwavari kuti kana vachitirangarira isu hatina kuti tinoda pakati isu tinongoda kuti dei vationawo pabasa ratakaita handiti ndiraunda ndati mashoko enyu ekupedzisira kune mamwe macomrades amakarwa nawo baba mandipa chichemo mashoko enyu kumacomrades mamwe yenyu ndeyekuti chii vari kukuonai pazara nhasi chichemo chanzwikwa asiwo mashoko enyu kune mamwe macomrades ndechekuti chii boza mwari tofunza kuti telefoni akafa asi nhasi telefoni chii ari kutaura panapa ndingatadza kupindura mubvunzo wenyu but mashoko angu angangova ekuti izvo pane vamwe vangu vatakashanda navo shuwa takashanda taishandira nyika yedu asiwo dai pane zvimwe zvatinohwaizva tikatoregwawo tenge tisingafari zvokuti hanzi tinogona kuva kuti konzi kuna varungu vanoda kudzoka hatifari hazvitifadzi nebasa ratakaita nokuti ndakanga ndisiri ndega takawanda saka kune vamwewo vanotozvishuvirawo izvozvo kutoti pamwe dei vasvikawo pakadai vakataurawo vanogona kutsanangurawo nepamwe pamusoro pazvo kuti dei vationa ipapo kuti vatirangarire isu ivo vamwe vangu ava vatakashanda navo ndinongotiwo dei tangova vanhu vanokwanisa kuti tichengete nyika yedu ino isadzokera kumaoko evarungu handiti aya ndatenda comrade Telephone Sendeki tatokuita yakavheting yechitu aiwa zviri pamudu handitika aiwa tinokutendai nenguva yamatipa pazara nhasi aiwa mavanzwa comrade Telephone Sendeki vachipawo nhoroondo yebasa ravakaita muhondo yechimurenga vatsanangurawo ndiye mumwe tingati wana mujibha vakaita rombo rakanaka rekumboti shandei nemazipra competence vakazoti shandei zvakanyanyisa zvakare nezanla kana uri mujibha kana uri chimbwido kana muri vabereki vanoshuvira kuti aiwa zvanga zvichitaurwa nacomrade Telephone zviye neniwo ndine nhoroondo yandira kusiyira kumhuri yeZimbabwe vazivewo basa randakaita mukana ndiwoyo ngatibatanei tigare pasi mutaure. On behalf of our technical crew, Elizabeth Nyaguyo, our camera person, and Frank Wesere, the producer of this program, The Forgotten Veterans. Keep watching, keep sharing. For now, it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried.
but I die to see. I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe